Hi, my name is Patrick Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Patrick Twice studios. Pano pa Patrick Twice tukunza nyaya dzidzo dzikuitika social media nematumano ose enyika atumire tinge tichiunzira panapa boys apre chandoona pa boys tenderekana kanzuru boys arwa mukadzi mbama boys apa ndarwadziwa boys ndarwadziwa nazvo papa ari mukadzi wangu papa boys inini ndainokutsvaga kumba kwako chete hamba boys yandirwadza we pakaipa saka imimi tiudzewo chi mafungiro enyu muchi mucomment section kuti mukufunga kuti chi nyaya iyi boys video rachona ndiro iroro